Baby. Koindo. Kubaya iri kugoma mzinda kuti kubaya zvoutsinye kudaro. Baby ungabva wazonyanya kuboekana here kudaro usadaro. But mandinyaizondibaya kwachona. Sorry. Ona naichoba but indachifunga ndiri kubatsira kana anombokubaya zvoutsinye. Anombokubaya zvoutsinye sorry. Kana kumbonzwa kuchema kwandandichita kuti zvakwana kani kana kumbozvinzwa kuti ndachema. Unonako ka kuchema kwangoita ndanichikunzwa. Zvinoita sekuti handina tsitsa ndine utsinye but ona ndachizama kubatsira iwewe. Zvazonyanya mabaira acho. But anombobaya zvoutsinye wani. Zvazvichirwadza ndakudze kuti chiregedza iwa. Sorry. Nanchibaya zvakanaka naitofunga ndiri kubaya kuti zvikuitirewo. Mona. Aiwa ndinotombobaya ndichifunga ndiri kubaya zvoutsinye. Because ona gumbo iri kai. Ndaona rinozvimba kutopfuura zvarangara kuita munzwa wayo ndaifana kubaya mupangara unonetsa. Ndaifana kutokubaya ka. Zvode ndanyanya kuteerera machemechemero angu achitayika. Kutadza kubuda kwemunzwa waenda kuhospital. Zvatowabhonda kubaya ndakutumbura zvatopera. Kunonzi kutumbura ana kunya kubaya zvoutsinye ndatumbura zviri nani ndaita kuti ubatsirikane. Sorry baby. Sorry. Zvaraita nditi. Unopora anombobaya zvoutsinye. Ndanchitumbura kuti munzwa ubude chete. Watobuda munzwa zvapera gumbo yachambokunetse futi.